Pane chiitiko chinoshamisa chauya chireziwa nevakomana mawo veterans vachautaura mashuku kuti aiwa tinosangana nemachallenges ekuti tikange oppose the regime aiwa tinobviswa palist remawo fighters vakarwira nyika yezimbabwe. Kunyange zvazvo zvisingachinji chinhu kana tisu takarwira nyika yedu, nyika yezimbabwe hazvimbotichinjisi, but the fact yekuti vakomana ava vari ngoti vangobuda musaga kana vada kuoppose the regime aiwa vanosangana their own fate. Aiwa vari kuya vachichema-chema. Sara pita mashuku mudanyogwa ndobva wasubscribe like turn on the bell icon. Pachinji radio vanoposta these war fighters vakarwa hondo vamuri kuona kuti aiwa these people were brave. Vonyora vachiti the war veterans in Zimbabwe are vetted every year by ZANU-PF. Those who complain too much are removed from the list. But why do they have to complain? They fought for the country, so why not fairly and adequately give them their pensions? Vanapa vakomana vachinji radio vataura mashuku kuti these guys kuroka wakaita nyika vatombofanira kutocomplaina, ndoda kuti the government ndofanira ichivakombensata ichivapa pension zvinovagutsa nezvinovasatisfya. Vanofanira vasingatombowani mukana kutombonzwa complainiwa, but panapa kuri kuonekwa kuti kutocomplaina kwavari kuita nyota havasi kugutsikana aiwa necoverage yavari kupiwa. Kuri kuonekwa kuti vakomana avo kucomplaina kwavari kuita vari kubva vabviswa palist, kudoko kuti zvavari kupiwa nezvavanoexpecta zviri kusiyana, zvoita kuti angocomplaina chete uri kubviswa palist revanhu vanenge vachiwana mabenefits, vatobviswa palist revanhu vari kurecognizwa semawo fighters. Mashoko ari kuonekwa zvinzi aiwa munyika yezimbabwe mawo fighters each and every year they are being vetted kuti vaonekwe kuti aiwa ava havasi kukonzeresa here, havasi kucomplaina here. Zviitiko zviriitika munyika yezimbabwe chipotidze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pine comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.